This is our second presentation for the day and the last. Ichi ndo chidzidzo chedu chechipiri kwanhasi uye chekupedzesera. In this morning's study, we had a short review of the studies that we did in Florida. Muchidzidzo chemangwanani tava nedzokororo ipfupi yezvidzidzo zvatakaita kuFlorida. We concluded this morning's study Tazokonkluda chidzidzo chemangwanani anhasi by trying to understand what component of radical feminism we have not understood properly. nekuzama kunzwisisa kuti ndechipi chikamu cheradical feminism chatisina kunyatsokunzwisisa zvakanaka. We know the sources. Tinoziva masource acho. It's going to be either inspiration or the secular media. Either tichaenda kumweya wechiprofita kana kuti tichaenda kusecular media. And I'm not trying to make a distinction between which qualitatively is the better source. Handisi kuzama kuisa mupatsanuro wekuti panhau dzequality ndeipi source iri nani. I'm saying they're both problematic. Ndikuti ese ari maviri ane matambudziko. Have I lost my digital whiteboard? Yes, you did. Okay, I don't know what happened. Okay, we're back. I'm not trying to say that one source is better than another. Handisi kuzama kutaura kuti imwe source iri nani kupfuura imwe yacho. They've both got problems and they've both got their individual problems. Ese ari maviri ane matambudziko. Rimwe nerimwe rine dambudziko raro. So we have to try to work out a path for ourselves to define the terms that we're choosing to use in our own way. Saka tofana kuzama kuwork out nzira pachezvedu yekudefina mavara aya kuti tichamashandisa sei nenzira yedu tega. In our immaturity, in our naivety at the beginning, Mukusaziva kwedu, mukusakura kwedu pekutanga, it was okay to co-opt other people's ideas and their terms of references. zvakanaka kutorawo pfungwa dzevamwe vanhu nematerms avo nemareference avaiva nawo. Whether it's inspiration or whether it's the secular world. Zvisinei kuti yaiva inspiration here kana kuti yaiva secular world. We've been looking at this. I've been trying to push it forward over the last at least 12 months. Hope we can begin to see that there are problems, even if we don't have answers. Tatiri kutarisa izvi ndanichizama kuzvipusha at least over mamonths tikofapfuura. Ndinoimba kuti takutanga kuonawo kuti pane matambudziko anenge aripo. I've selected or chosen to use Christ object lessons to help us understand a little more about the terms and conditions. Ndakasarudza kushandisa Christ object lessons kuti itibetsere kunzwisisawo zviri nani nemamwe ma-issues aripo. The terms and conditions, I mean the definitions that we're using for the word radical. Kunzwisisa ma-terms nema-conditions ndichireva ma-definitions atiri kushandisa pavara rekuti radical. We've already discussed, I hope now at least most of us are in agreement of the limitations of feminism.
takatotaura pamusoro pemalimitations ane feminism ndoimba kuti vakawanda vedu vakunzwisisa kana kuti vakuwirirana nazvo. There is no way that we're going to be able to destroy patriarchy. Hapana nzira iyo tichagona kuputsa nayo patriarchy. At least not in the way that some of us have envisaged. At least kwete nenzira iyo vamwe vedu vakafunga kuti zvichaitika nayo. When we speak about patriarchy or the world or society, patinotaura nezvepatriarchy kana nyika kana society, then we could look at Daniel 2, tinogona kutarisawo Daniel 2, and depending on how you want to view portions of that chapter, zvichifanira kuti unoda kuona sema zvikamu zvechapter iyoyi. patriarchy would be what? Patriarchy inenge iri chii? So Penny said the statue of Daniel 2. Saka Penny ati ndicho chitombi chaDaniel 2. Who said? Who spoke? And Alyssa said it's also the mountain. Elisa ati zvakare ndiro gomo. So in our Vespers study yesterday, we discussed those two ideas. Muchidzidzo chedu cheVespers nezuro takadiscussa pfungwa idzodzo. And the promise that that chapter or that prophecy holds out for us Promise inotaurwa nechapter iyoyo kana nechiprofita is that the ichocho kwatiri. stone has the ability to destroy the statue Ndeyekuti dombo rine ability yekuputsa chitombi ichi. and it gives us some context or some idea of the dynamics of that warfare, we can call it that. Zvinotipa context kana idea yemadynamics ehondo iyoyo kana tichidaidza tichidaro. What do we see in Daniel 2 that highlights or points to what I've just said? Chii chatinoona kuna Daniel 2 chinohighlighta kana kuti chinotinongedzera zvandabva kutaura izvi? The destruction of the statue that the stone manages to do. Kuparadzwa kwechitombi icho dombo rinokwanisa kuita. That when the stone destroys the statue, that there's also wheat that comes out. So Alyssa's speaking about the harvest, Elisa ari kutaura nezveharvest, which is the second model or story that Daniel offers us. inova nyaya yechipiri kana model yechipiri yatinopuwa nayo naDaniel. But what information are we given in the chapter that can help guide us to understand how this will work? Asi information ipi yatinopiwa muchapter inogona kutibetsera kuti guide mukuona kuti izvi zvese zvichashanda sei. So I guess many of us are now in the chapter and trying to look for some information. Ndofunga kuti vakawanda vapinda muchapter iyoyo vari kuzama kutsvaga information yacho. I'll give you a hand. Ndichakubatsirai. Book of Daniel, Tiri mubhuku raDaniel, chapter 2. chapter 2. What verse? Ivhesi ripi? So you know it's going to begin after verse 31. Saka toziva kuti zvichatanga after verse 31. And it's going to end by verse 45. Ende zvichapera patinozosvikawo paverse 45. Okay, I guess that's been long enough. For those online, the people here in person can't see what I'm writing on the board. Pane vari online vanhu vari pano havasi kuona kuti ndiri kunyorei I've paboard. already written the answer down. Tatonyora mhinduro yacho Verse pasi. 34. Ndima ya 34.
I'll read the verse and it'll give the translators an opportunity to find the verse and translate it. Ndichaverenga vhesi ndopa mukana kune vari kuturikira kuti Thou sawest vazivayo. till that a stone was cut out without hands, which smote the image upon its feet that were of iron and clay, and brake them to pieces. Wakaona kusvikira dombo rakachekwa vasina maoko kusvikira razotema chitombi rikachitsemura-tsemura kuita mapisi. So what do we know about that warfare, just from that Saka chii imagery? chatinoziva nenyaya yehondo iyi tichingotarisa neimagery yatapiwa? We know the stone wins. Tinoziva kuti dombo rinohwina. We know when. Tinoziva kuti rinohwina rini. When? Rini? When does it win the war? When does the fight happen? Inohwina hondo iyi rini. Hondo iyi inoitika rini. So it's the time of the feast. We can see that. Saka munguva yetsoka. So we'll just call that the time of the end. Saka tichangozvidaidza tichiti nguva We're at yekupedzesera. the end of the statue, at the bottom. Tiri kwemagumo kwechitombi So kuzasi-zasi. So we know when that warfare happens, when the statue gets destroyed, it'll be at the end. Maybe that's obvious. Toziva panoitika hondo iyi panoputswa Alyssa? chitombi kune kuri kumagumo, ndofunga kuti zviri pachena. Okay, so the other thing that Alyssa said is Chimwe chataurwa naElisa we can pick up iron and clay. kuti tinogona kutora isusu iron nedhaka. And that's church and state. Zvichireva mubatanidzwa wekereke And you nestate. see that this is a new phase of the statue. It's never been like that in the past. Unobva waona kuti phase itsva yechitombi hazvinambobvira zvakadai kumashure. So there are two separate entities, two separate materials Pane ma-entities maviri ari separate, ma-material maviri ari separate. that have now come together and that will be destroyed together. Anenge auya pamwe chete obva aputswa pamwe One of them's chete. new, Imwe yacho itsva, and the other one is a continuation of a former or an old power. imwe yacho kuenderera mberi kwemasimba ekumashure. Now, it doesn't say in the verse itself, we'd have to go to another verse, Asi hazvitaurwi izvi muvhesi racho pachizvaro, toita kufanira kuenda kune because it imwe doesn't vhesi. show you this in the first 5 verses. That's 31 to 35. That's the dream. Nekuti mumavhesi 5 ekutanga havatiratidzi 31 kusvika 35 ndo chiroto chacho, The description. tsanangudzo yechiroto You'll notice in chacho. verse 36, it says, now Daniel gives the interpretation. Unozoona muna vhesi 36 inozoti zvino Daniel akutipa kuturikirwa And when you go through the kwechiroto ichi. interpretation, Paunoenda through you get kuturikirwa to verse kwacho, 41, wosvika pavhesi 41, and it gives you some extra information there, inokupa information iri extra ipapo, which you may have known intuitively, but if you didn't, you can take verse 41 and bring it back into verse 34. maigona kunge muchizviziva inyu, asi unogona kutora vhesi 41 woidzosera kuiunza kuvhesi 34. And what's that additional piece of information? Iyi information inowedzerwa iyi ndeipi? In 41 and 42. Mu41 na42. Two personalities. That's mapersonality maviri. I think we could have picked that up in 34. The iron and the clay, Okay. that there's two. Zveaine Alyssa? clay taigona kuzviona kuti pane zviviri. Wait, start again. Oh,
the kingdom shall be divided, but maybe that's the same thing. Elisa ati Toes. makingdoms anodivhaidwa zvigunwe. And then with the toes, you can then go to, which used to be a big issue in our movement. Unogona kuenda, iyo yaimbova nyaya yakakura mumovement yedu. If we were online, I know we'd know the answer to this question. Kana uri online ndoziva kuti unoziva mhinduro kumubvunzo uyu. We're jumping to verse 44. Taakujamba kuenda kuverse 44. And contextually, what would be the key word there? Mucontext keyword inenge iripo ndeipi? Kings. So Tyler said kings, Saka Tyler ati madzimambo. and I have to say yes to that because that's the right answer. Ndobva ndati hongu kwazviri nekuti ndo mhinduro iri correct. But we had a fight in the movement for a long time, and it wasn't over the word kings. Asi pakava nemakakatanwa kwenguva refu movement, asi anga asiri pavara rekuti madzimambo. Where are we in time? Tiri papi panguva. Time of the end. Tiri patime of the end. Where do you see time in verse 44? Muverse 44 ndipapo paunoona nguva. Which word? Ivara ripi? Days. Is that comma? Days. Anzi mazuva. It says, so we know the days that it's referring to are the last days. Tatoziva kuti mazuva ari kutaura nezvawo apa mazuva And then ekupedzisira. it speaks about kings. Inobva yazotaura nezvemadzimambo. And which kings is it speaking of? Madzimambo api ari kutaurwa ipapo? So Tyler's nodded because he remembers this was a big issue back in the day. Tyler agutsurira musoro nekuti anorangarira kuti yaiva nyaya hombe kare ikako. Who are the kings that are being referred to? Madzimambo aitaurwa nezvawo aya ndeapi? What are your two options? Go with that. Maoption maviri awinawo ndeapi? Alyssa said, So, Alyssa, king of the north, king of the south. Elisa akati king of the north na king of the south. Where do you see south anywhere in this vision? Ndepapi patinoona south implied. muvision iyi. I don't. Okay, Alyssa said she couldn't see it in the verses. Elisa ati anga asingazvioni mumavhesi aya. If I said to you, these things, Ndikakuudza kuti zvinhu izvi what does that demand, zvinosungira kuti uite sei, Alyssa? Elisa? If I said these ones, Ndikati izvi. Specific. if I said pick these ones up, Ndikati nhonga izvi. Specify. you'd say, Unobva wati Okay, oh, these, okay, not those. I'm just saying pick these things up. I'd ask what things. Okay, so which things? saka andikati nhonga zvinhu izvi. Tobva In- tabvunza kuti In zvinhu order for the zvipi. verse to say these things, Kuti vhesi rigone kuti zvinhu izvi, what must have happened already? chii chinofanira kunge chatoitika nechekare. Tyler? It's already been Tyler. stated which things. It's already told you what which things they are. Has to have. Inenge yatotiudza kare kuti zvinhu zvacho ndezvipi. Inofanira kunge yatotiudza. So it couldn't be the king of the south because nowhere have you seen the word south in the vision, in the dream. Haagoni kunge ari king of the south nekuti hapana muvision kana mudream patakaona king of the south. I think it was yesterday. Bob gave us Nezuro. one of the answers. Bob akatotipa Think. imwe mhinduro yacho. Ndofunga. Thinking. The 10. So we've got toes. So we've got 10 10. kings there. That's one Saka choice. tine zvigunwe. Tine 10 kings apa ndo imwe choice iripo. And the other choices? Mamwe machoices ndeapi? The kings Which is choice is represented by the sequential
kingdoms. Did you hear that online? hanzi makings Can achimirirwa you go nemasequential translate it? kingdoms. Makings achimirirwa nemakingdoms akatevekedzana. O Nebuchadnezzar, thou art a king of kings, Because pakanzi Nebuchadnezzar ndiwe mambo and you only have wemadzimambo. 4 kingdoms, Unongori nemakingdom 4 4 kings. nemakings 4. So you have to ask yourselves, either the kings that are being referred to are the 4 kings or the 10 Saka kings. unofanira kuzvibvunza kuti either madzimambo ari kutaurwa aya madzimambo 4 kana kuti madzimambo 10. The right answer is the 4, by the way. Mhinduro yangu ndeyekuti 4. Even though if I just let you go on and I would have said the 10 kings, you would have said, amen. Kunyange dei ndaingokusiyai muchienderera mberi mukangoti 10 kings, ndikati 10 kings maingoti amen. Why did we do all of that? Why are we in Daniel 2? Sei taita zvese izvi, sei tiri muna Daniel 2, Why have we just gone there? sei tangoenda ikoko. About the prophecy in Daniel 2? About the stone in Daniel 2, what does the prophecy promise? So it's about the promise of whether or not we're going to be able to destroy the system of patriarchy. Zvine chekuita nepromise yekuti tichagona here kudestroya system yepatriarchy kana kwete. And the vision says, yes, it will happen. Vision yacho inoti hongu zvichaitika. So our task is not Saka, to believe or basa not renyu believe. You have to make that choice for yourself. harisi rekuti tozvitenda here kana kuti toregedza. Sarudzo unofanira kuzviitira wega. But it's to work out what defeat looks like. Asi kuzoweka out manje kuti kukunda ikoko kune kuchiratidzika And to sei. try to ascertain exactly when in the cycle of this whole vision it actually happens. Uye kuzoona kuti zvinonyatsoitika riini mucycle yevision iyi yemadzimambo aya. So Zvichaitika riini papi pacho. if you put Elder Tess and I guess Elder Daniel together, Saka mukaunza Elder Tess naElder Daniel pamwe chete, one saying patriarchy or Babylon will be destroyed at the time of the end or in the time of the end. mumwe achiti patriarchy kana Babylon ichaparadzwa time of the end kana kuti time of the end. And the other prophet says what? Mumwe muprofita oti kudii? Which prophet was that I just said? Wandabva kutaura And ndeupi? this has said Daniel. So I've just mentioned Daniel. Elisa ati Daniel, saka ndangobva kumenshena So the Daniel. other prophet, Mumwe muprofita wacho Tess, Tess says what? anoti kudii? The chapter says what destroys the statue, the Chapter symbol, inoti chii chinoparadza statue kana kuti symbol ipi? the stone. Anoti idombo. We used to call the stone the 144,000. Dombo iri taimbodaidza tichiti 144,000. She's changed the terminology to Iye akachinja kutaura kwacho kushandira kuita chii? radical feminists. Kuti maradical feminists. So radical feminism is the means by which the statue is going to be destroyed. Saka radical feminism ndiyo nzira iyo chitombi chichaparadzwa nayo. So we have that promise, that assurance, Saka promise iyi tinayo, which I think is quite comforting. zvandofunga kuti zvinotinyaradzawo. You've not wasted your time, energy, your life being here. Hamuna kupambadza nguva yenyu, energy yenyu
muri pano neupenyu hwenyu. Adventism is a dead-end project. Chisavada i-dead end project. It's already failed, Yakatofoira nechekare. but it doesn't know it yet. Havasati vakungozviziva havo. And in the scale of the great controversy, it's no longer even part of the story, really. Pachikero che-great controversy haisi story part yenyaya yacho. Because once the stone leaves, you never see mention of that mountain again. Nekuti dombo ratobva hauzombooni pachitaurwa nezvegomo iroro zvakare. And the only time you ever heard the word mountain used again is when? Nguva yega yaunongozonzwa pachitaurwa nezvegomo zvakare ndepapi? Oh, Stone becomes the man. when the stone becomes the mountain. Dombo parinozovawo gomo. Which I guess is replacement theology. Zvandofunga kuti i-replacement theology. So we have that promise. Saka promise iyoyo tinayo. I think everybody, just at the level that we're at, should be able to take heart Munhu wese about palevel yatiri anofana kuita take heart maererano being in this movement, remaining in this movement, ino, kuramba uri movement ino, supporting this movement with your kutsikira time, movement ino nenguva yako, with your time, your energy, and your financial resources. nguva yako, energy yako nemafinancial resource auinawo. Because Adventism is no longer part of this story. Nekuti Adventism haisisiri part yenyaya iyi. The statue contains everybody else. Statue ine munhu wese arimo mukati momo. And the only solution is this movement, the stone. Solution yoga iriko ndiyo movement ino, dombo. And even though we have these ideas that the stone or God's kingdom will succeed, Kunyange tiine pfungwa idzodzo dzekuti dombo kana kuti umambo hwaMwari huchakunda, regardless of our personal commitment, zvisinei nepersonal commitment yedu, I shouldn't need to remind you, but I will, handifani kunge ndichikurangaridzai asi ndichangokurangaridzai hangu. we're not just students of prophecy, we're actors of prophecy. Hatisingori vadzidzi veprophecy, titori maactors And if you veprophecy. don't act your part, Ukasaita pati yako, prophecy will end up looking different than it should have done. prophecy inopedzisira yakuratidzika zviri different than zvayaifana kunge Than ichiita, it could have done. kana zvayaigona kunge yakaita. It could be more successful than it ends up being, if I can say it that way. Inogona kutove successful zviri nani than zvainozopedzisira. So I really want to encourage each of us Sandoda kukurudzira to umwe wedu not only remain in the movement, but participate in it. kuti tisangoramba tingori movement chete asi titoparticipate mumovement. Regardless of whether or not there are Levites or Nethinims coming in, it's worth your while remaining faithful. Zvisinei nekuti maLevites arimo here kana kuti maNethinims arimo here, zvakakoshera nguva yako kuti Now, in the past, participate. Kare, like even last week, kakaita sekunge vhiki ratopfuura the iri, way that warfare is prosecuted, it's carried out, people had misunderstandings over. kurwiwa kunoita hondo iyi vanhu vakanga vakatadza kukunzwisisa. So the statue is not going to be destroyed Saka by chitopi voting. hachisi kuzoparadzwa nengari yekuvhota. If Harris wins in November, Kuri kunzi Harris awina muna November, either things are going to be different than many of us think, or it's just, I'll use the word delayed because I anticipate it's sooner rather than later.
either zvinhu zvichange zvakasiyana nezvatatiri kutarisira kana kuti zvichati nonokei nekuti So I'm ndinofunga kuti sorry, but that was a soon follow-on than sentence which later. doesn't help translate. So I'll start again. It was too long for them. Rega nditangidze. Whoever wins in November, Zvisinei nekuti ndiani ahwina muna November, the story doesn't change. nyaya yacho haishanduki. The end still demands the destruction of the systems of this world. Mugumo unongotisungira kuti tidestroy masystem enyika ino. We're the only entity that has been created and designed to do that work. Tisu tega entity yakagadzirwa kuti tiite basa iroro. And our purpose is to understand the instruction book, if you like. Basa redu ndere kunzwisisa bhuku rema-instructions kana muchida henyu. We should vote. We should vote for the rights, the correct side, not the right side, the correct side. Tinofana kuvhotera divi riri correct. But whatever you do, destruction is coming. Asi zvisinei nekuti maitei, destruction iri kuuya. And hopefully we've already demonstrated Ndinovimba kuti tatoratidza nechekare. if you work within the system, you only get minimal change. Kuti ukashanda uri mukati mesystem unongowana shanduko ishoma shoma. And voting for the left or the Democrats in the United States model doesn't cure or fix the problem. Kana kuvhotera mademocrats kana vekuleft muunited states hazvisiri izvo zvichazogadzirisa The whole dambudziko system racho. is based upon patriarchy. System yacho yese iri based maererano nepatriarchy. Whatever the gender or the political views of the leading figures in that party. Zvisinei negender kana mapolitical views evanhu vanotungamirira pati iroro. I'm not arguing that they're the same. They're not. They're very different. Handisi kutaura kuti vakafanana, vakatosiyana zvachose. But the left isn't the cure for the right. Asi vekuleft haisiriyo solution So yeveRight. if we know that the social change or the social reform that we thought was the answer is not the answer, Saka kana tikaziva kuti shanduko yesocial reform kana kuti social change yataifunga kuti ndiyo, tikazoziva kuti haisiriyo that's all liberal, mhinduro. Zvese izvi zviri and liberal. we say we're radical, Isusu tiri kuti tiri radical. then what does the radical bit mean? Saka patiri kuti radical tei tichirevei. I'm not saying Christ Object Lessons is the only place or even the best place. Handisi kuti Christ Object Lessons ndiyo yega nzvimbo kana kuti ndiyo itombori nzvimbo itori. I'm just saying Christ Object Lessons is a place to try to help us. Ndikungoti Christ Object Lessons inzvimbo inogona kuzama kutibatsira. We're in paragraph 2. Tiri muparagraph rechipiri. Christ Object Lessons. Christ Object Lessons. In the English, it's page 76, paragraph 2. Muchirungu page 76, paragraph 2. So the introductory thought Introduction yacho is that Christ is doing some presentation and there are enemies in their midst. ndeyekuti Kristu anenge achiita mapresentation aari kuita panenge paine vavengi pakati pavo. And their argument, the enemy's argument, Argument yavo, argument yevavengi ava is very similar to the argument that we have made for ourselves, I think. inenge yakafanana neargument yatakazviitira isusu ndofunga. How is this kingdom of Daniel 2 Umambo hwaDaniel 2
How's this kingdom going to be set up? Uchaitwa set up sei With this group of people in front of us. neboka iri revanhu ava riri papamberi pedu. We have this unpretending teacher. Tine mudzidzisi uyu asinganyepedzeri. Can someone tell me what unpretending means? Pana anogona kundiudza here kuti unpretending zvinorevei? It just means obviously someone who doesn't pretend, Zvinongoreva munhu asinganyepedzeri. but it has a sort of a connotation. What does it mean to be unpretending? Asi zvine zvazvakarerekera zvinorevei Kathy? kuti Sincere. unpretending? Kathy says unpretending means sincere. Kathy ati ari unpretending munhu ari sincere. Bob? Genuine. Genuine. Munhu ari genuine. So genuine is a synonym of sincere. So we're Genuine saying very zvakafanana similar things. nesincere. Saka mukutaura zvinhu Anyone zvakafanana. else? Pane mumwe zvakare here? Or false. Not false. I'll go with not false. Asiri murevi wenhema. Small. Small. Some people might not know pretentious when you translate. That's why I was going for a simpler word. So we've got sincere, genuine, not false, and small. Tine mavara ataurwa aya. Sincere, genuine, not false, nesmall. Tyler, where'd you get small from unpretending? Tyler, vara rekuti small wariwana papi pa-unpretending? That to me, unpretending is, I mean, you can see it in the paragraph itself, but to me, it's very much a synonym of unassuming. Okay, so another word we've got is unassuming. Rimwe vara rataurwa nderekuti unassuming. Humble. We have humble as well. Bob? Least of these. Least of these. Mudiki pakati pevose. Least of these, does that translate okay? Okay, we'll go with those. How is this weak movement, this weak leader, going to create a movement that will take over the world? Iyi movement iri weak, uyu mutungamiriri ari weak, achagadzira sei movement ichaita take over nyika yese? They have no riches, no power, and no honor. Havana mariches, havana simba, havana chiremekedzo. What does it mean they have no honor? Zvinorevei kunge usina chiremerera? It clearly doesn't mean that it's not an honorable people or an honorable movement. Doesn't mean that. Hazvirevi kuti haisi movement iri So Tyler isina said honor honor pairi. in this context is influence. They don't have any influence. Saka hanzi chiremerera mucontext iyi zviri kureva kuti havana influence. Kathy? Kathy, No recognition. havazivikanwi. Without riches, power, and if we say influence, Usina mariches, masimba kana influence, how can they create a kingdom? vanogona kugadzira sei umambo? So it says riches, power, and honor. Saka iri kuti upfumi, masimba uye chiremerera. What is riches, power, and honor? Upfumi, masimba nechiremerera chii? Bob said Christ. Bob ati Kristu. Anyone else? What is Pane mumwe zvakare here? riches, power, and honor?
upfumi, masimba nechiremerera zvii. Carol said it's the world. Pane ati inyika. So the richest power and honor is the world. Upfumi, masimba nechiremerera ndo nyika. Can you see that it's not referring to Christ, Bob, in this context? Unozviona kuti mucontext hazvisi kutaura Kristu here? Good. So if it's the world, Kana iri nyika, we'll call it the system chaidaidza tichiti system or society, kana kuti nharaunda. and the catch-all phrase that we use or word, Vara ratowanzokushandisa we'll call it patriarchy. nderekuti patriarchy. So it says, unless you have patriarchy, Saka zviri kuti kunze kwokuti uine patriarchy, how are you going to establish a new kingdom? uchaestablisha sei umambo? I want us to see that in that sentence, the second to end sentence of the first paragraph, it's what we've been discussing over the last few classes. Ndoda kuti tione kuti sentence iyi iri paviri pane yekupedzisira ndo zvatatu kudiscussa mumaklasi. So using our language, Saka tichishandisa kutaura kwedu, what are the Pharisees saying or thinking or saying to themselves, to one another? vaFarisees vari kufungei kana kuti vari kutaurei, kana kuti vari kutaurirana pakati pavo When they're observing or commenting on Christ's movement. pavanenge vachiongorora nekuzokomenta maererano nemovement yaKristu. So the Pharisees are comparing it to their kingdom. Saka maFarisees vari kuifananidza neumambo hwavo. I'll give you a clue. Ndichakupai 2,000 years ago, makore 2000 apfuura, the Pharisees had worked out something maFarisees pane chavanga vabuda nacho that at study number 1/2 in Florida, we hadn't learned yet. icho pachidzidzo chekutanga kana kuti chechipiri muFlorida takanga tisati tadzidza nezvacho. Bob? Earthly kingdom building. Earthly kingdom building? No? Elisa? Kuvaka madzimambo epano pasi zvikanzi kwete. Go ahead. Elisa, To work within the Roman system. If you want to win, kuti kana uchida kuwina you have to work within the system. unofanira kushanda uri mukati mesystem. Some people might call it the revolving door, if you're familiar with that term. Vamwe vanhu vanogona kuti dhoo rinoramba richitenderera kana richiziva kutaura But ikoko. they say Kuti vakati ivo they say if you don't work along the same principles and guidelines as us, you can't beat us. mukasashanda nemaprinciples nemaguidelines akafanana needu hamugoni kutikurira. Because what is Jesus saying, even if he's not literally saying it? Nekuti chii chiri kutaurwa naJesu kunyange asiri kuzvitaura zviri literal. I'm going to create a new kingdom. Ndichagadzira umambo hutsva. Finish the bit off. Pedzisai On principles that are different. nemaprinciples akasiyana. That sentence begins with the word how, but it's actually without. Sentence inotanga nevara rekuti how. So they're saying Jesus is claiming he's going to create this new kingdom. How? Saka vari kuti Jesu ari kuti achagadzira umambo hutsva uhu sei? Without patriarchy or without outside of the system. Outside of the system. Asina patriarchy, ari kunze kwesystem. And the Pharisees already know that you can't do it. VaFarisees vanotoziva nechekare kuti haugoni kuzviita. You can't beat the system by working outside of it. Haugoni kukunda system nekushanda uri kunze kwayo. If you can't beat them, Kana usingagoni kuvakunda, someone shouted out to join them. mumwe munhu adaidzira kuti vajoine.
So I'm not guilty of saying that. saka handisiri ndiri guilty mukuzvitaura, But that's what you're forced to do. asi ndo zvaunozomanikidzwa kuti uite. And if you're not going to get into bribery and corruption, Kana usiri kuzopinda munyaya dzefufuro neuori, what's the result? mubayiro wacho unenge uri chii? No change. Status quo. Hapana shanduko ichaitika, unongoramba uine And status that's quo. why they noted contemptuously, they're just laughing. Ndosaka vaizvitaura havo vachiseka zvavo. I want us to see that we have, I'm going to call it a second witness, Ndoda kuti tione kuti tine witness yechipiri, and it's inspired, zvakare iri inspired. and we haven't done any manipulation, any kind of parabolic thing with that. It's just straight reading. Hapana manipulation yatakaita, hatina parabora tati tashandisa, tangoverenga zviri straight. That confirms the conclusion that we've come to ourselves. Inoconfirma conclusion yatasvika pairi tega. You have to work within the system. Unofana kushanda uri mukati mesystem. And if you do, Ukadaro, you'll never defeat it. haumbofi wakaikunda. They'll throw some scraps to you, Vanogona kukandirawo zvimwewo like equal pay, zvidiki zvakaita kunge and say, pay yakaenzana. job fixed. Vongoti tagona basa racho Or- rakuitika. Kana kuti Anybody can try to be the president or the CEO. munhu wese anogona kuzama kuitawo president kana kuve CEO. And they mean that genuinely. I don't think it's fake, the offer. Ofa iyi vanenge vachitorevesa, handifungi kuti ndeye kunyepedzera. Because they know, the Pharisees know, Ivo mafarisi vanoziva in order to get to that level, kuti ugone kusvika palevel iyoyo, you've had to think and behave the same way they do. waifana kufunga nekubehave nenzira yakafanana neyavanoita And ivo. then they can let you into the White House, Vozokupinza ivo muWhite House, or in China, the Red House, kana kuri kuChina kuRed House, and nothing will change hapana chinoshanduka. because the institutions are pretty fixed. Nekuti ma-institutions acho atori fixed. And just having a woman at the top, even a radical woman, won't make, I won't say any difference, but it won't make enough difference. Kungovawo nemudzimai pamusoro, kunyange ari radical, handingati hakushanduri chinhu, but hakuve nedifference yakanyanya yazvinoita. So I don't know if that's news for all of us or if it's the disappointment. Handizivi kuti kwatiri inews here kana kuti chinhu chinototi disappoint, Or maybe just depressing. kana kuti chinoti depress. I think it's the reality because it says it, we haven't done any interpretation, and it's the second witness to our study. Ndofunga kuti ireality, zvinozvitaurwa mukati imomo ndiyo second witness yechidzidzo chedu. So Jesus can read all of their thoughts. He's clever. Saka Jesu anogona kuverenga pfungwa dzavo dzose, zvinova zvakangwara. By the way, we could have read their thoughts as well. Taigona kuverengawo pfungwa dzavo zvakare. I don't think that's actually a supernatural phenomenon that's going on. Handifungi kuti chiitiko chiri supernatural chiri kuitika. Right? I just said it couldn't be supposed to represent us. When you see the dynamics, the power play, it's obvious what they're thinking. Paunoona madynamics kana kuti power play, zviri pachena kuti vari kufungei. Kathy said he knows them, he knows how they think. Kathy anoti anoziva kuti vanofunga sei. So then Jesus launches with the question in Mark 4:30.
Jesu anobva azounza mubvunzo wekuna Mark chapter 4 verse 30. It does a tautology straight off the cuff. Pane tautology iripo. Answering the contemptuous thought of the Pharisees. Achipindura pfungwa dzemaFarisees dzaiva What are the contemptuous. Pharisees doing? MaFarisees vari kuitei? You know the answer to what they're doing by Jesus' question. Unoziva mhinduro yezvavari kuita nemubvunzo unobvunzwa naJesu. So the Pharisees are comparing kingdoms. Saka maFarisees vari kufananidza. And like all of Kingdoms. us, they fall into a trap. Sezvinoita vakawanda vedu vanodonhera They mumamburo. say we live Vanoti in a refined world. tiri kurarama munyika iri refined. We have this system which was given to us by God, so it has a divine authority to it. Tine system yatakapuwa naMwari, saka ine masimba ari divine kwaairi. And therefore it's the gold standard, if I can say it that way. Naizvozvo ndiyo gold standard kana ndichigona kuzvitaura nchidaro. And what's the gold standard today? Gold standard nhasi ndeipi? It's the same one, Ndiyo yakafanana naiyoyi. because this land is the glorious land. Nekuti nyika ino ndiyo glorious land. I think you don't even have to be a religionist to agree or accept that the greatest place to live in the world is the United States. It really is a great place to live. Uri wechitendero kuti utotenda kuti nzvimbo yakanakisa yekugara munyika United States itori nzvimbo Just like they believed Israel was. Sekutenda kwavaingoita kuti Israel yainga iri nzvimbo So yakanaka chaizvo. if you're going to replace us, Saka ukazoti replace isusu, and we've gone to a lot of work to create our institutions, refine them, isu takaita basa rakawanda kugadzira masystem edu nekumari. what are you going to do? Uchafana kuita sei? What will you replace us with? Unoti replace nechii? We'll take a contemporary example. Chatora muenzaniso wechimanje manje. There's a problem in the 3 branches of government today here. Pane dambudziko mumabranch matatu ehurumende nhasi uno apa. So no one's saying, let's have 6 branches. Saka hapana ari kuti ngativei nemabranch 6. Or 1 or none. Kana 1 kana kuti ngatisavai nemabranch. They say that's not the problem. Vanoti harisi riro dambudziko. All you need to do is replace the judges. Zvatinongofana kuita kungoreplace majaji. For those inclined to view it in that way, get rid of the corruption. Kuzviona nenzira iyoyo vanoti get rid, ngatifisei huore hurimo. And that's what the Pharisees think. Ndo zvinofungwa nemaFarisees. And I'm afraid to say that's what many of us think. Ndine urombo hwekuti ndo zvinofungwa nevanhu vakawanda vedu. Just have a decent president and it's okay. Ngatingovai nepresident ari decent zvinobva zvangonaka. I'm not saying don't vote for Harris, Handisi kuti ngatisafoterai Harris. but she's not going to fix anything. Asi hapana chaari kuzogadzirisa. It's just the same system with someone, if we can put it in this context, less corrupt. Ingori system yakafanana nemumwe munhu kana nchiisa necontext iyi. I want us to see that the Pharisees think like we do, or actually we think like the Pharisees. Kuti maFarisees vanofunga sezvatinoita kana kuti sisi tinofunga samaFarisi. And that's the right way to think. Ndiyo nzira iri right yekufunga nayo.
because it's the human way to think. nekuti ndo nzira yemunhu yekufunga nayo. It's how societies are created. It's how families operate. Ndokugadzirwa kunoita masociety, ndokuoperata kunoita dzimwe. We'll call it refinement Tichazviti kutsetsenura and creatures of habit. kana kuti vanhu vane habit dzavo. And so Jesus says, Jesu ovati, when you speak about me, about my kingdom, paunotaura nezvangu, nezveumambo hwangu. what do we call that kingdom today? Umambo ihwoyo taudaidza chiti chii nhasi? Radical feminism, Tauti radical feminism. but specifically our version of it. When you speak about us, Asi fashion yedu iyayo, paunotaura nezvedu isusu. we know this is a rhetorical statement in Mark 4:30. It's a rhetorical statement he's making. Tinoziva kuti kuna Mark 4 ndima ya30 mubvunzo nhando waanenge achibvunza. What is Jesus saying? Jesu ari kuti kudiko. We'll begin the sentence together. Tichatanga sentence yacho pamwe chete. You cannot. Haugoni. You cannot do what? Chii chausingagoni kuita. You cannot compare Haugoni kufananidza. You ready? We'll do that at the end. Sure, we'll go with radical feminism. Radical feminism. In parenthesis, not their version of it. Kwete fashion yavo. If we say from the perspective of Jesus, my version of it. Kana chitaura perspective ya Jesu. We'll call it my kingdom. Feminism chadaidza chiti umambo hwangu. With what? Nechi. What can you not compare it to? Chii chausingagoni kuifananidza nayo. Listen. You can't compare it with patriarchy. Haugoni kuifananidza nepatriarchy. We'll give a few sort of synonyms. Tichapa zvimwe zvinhu zvakati With the world. zvishoma. Haugoni kuifananidza We've already called it the system. Tatoidaidza chiti system. With patriarchy. Nepatriarchy. Anything else? Pane chimwe zvakare here? Facets of earthly kingdoms. We'll go with that. Earthly kingdoms. Anzi madzimambo epano pasi. When you go and try to understand God's kingdom, it cannot be compared to earthly kingdoms. Paunoenda uchida kuzama kunzwisisa umambo hwaMwari, haugoni kufananidzwa neumambo hwepano pasi. Ellen White now doubles down on that. Ellen White anobva atowedzera kutsimbidzira pfungwa iyoyo. And says in earthly governments, there was nothing that could serve for a similitude. Oti pahurumende dzepano pasi hapana chinhu chaigona kutoshanda semufananidzo. Use the same phrase that we did. No civil society could afford or offer as a suitable symbol. Hapana civil society yaigona kuseva kana kuofa symbol yaikwana kufananidza. Who actually believes that? Ndiani anotenda izvozvo? Bob says he believes it. Bob ati anozvitenda. Ryder says he doesn't believe it because he's not put his hand up. Pane asina kusimudza ruoko ati haazvitendi. Oh, was that you do believe it, Kathy? Alyssa, you believe it? Wati unozvitenda here? Alisa unozvitenda here?
So, okay, so we're getting more people to believe it. Saka vanhu vakati wandei vari What that kuzvitenda. means. Sorry? I guess it depends what that means. Oh, now Tyler's getting Wow, clever. Depends what it Zvinobva means. nekuti zvinorevei. Taila akuda kungwara ari kuti zvinobva nekuti zvinorevei. So we all should have known that was our first clause. Who invented thrones? Ndiani akagadzira Who invented crowns? akagadzira korona. Who zvigaro invented people zvekutonga. standing by the side and waving fans over you? Akagadzira vanhu vanenge vakamira parutivi vachiisa mafeni God. vachikufena nemhepo. We got Why? God for all of those answers. Saka Mwari ndiye apihwa semhinduro iye. So when we go to the world Saka patinoenda and they're doing all of those things, vachiita zvese izvi, and I'd say, where shall we liken that king with? tobva tati ko chiini ichi tochifananidza nechiiko? Kathy? Kathy, Yes is a substitute for God. I think. hongu isubstitute yaMwari ndofunga. The earthly kingdoms are all modeled after God's kingdom. Ma-earthly kingdoms ese anoumbwa after umambo hwaMwari. That's government. This is God's government. Ndo hurumende yaMwari. Bob. Bob, I don't think earthly kings do a good job of serving. haafungi kuti madzimambo epano pasi So, Bob says earthly anosevha vanhu kings zvakanaka. Bob ati don't do a good job. umambo hwepano pasi hahuiti basa rakanaka. The Pharisees said, MaPharisees vakati, if you want to bring down our kingdom kana uchizounza umambo hwedu and you want your own one, uchihudhiritsa uchida hwako iwewe, you're going to need to work by the same rules: riches, power, Definitely. honor. uchafanira kushanda nemarules mamwe chete iwayo: upfumi, And what simba changes? nechiremerera. Chii There is a chinoshanduka? change. What is the change? Pane shanduko inoitika ndeipi? Bob just told us. Bob atiudza. You mean the law? So Kathy says it's the law that changes. Kathy ati mutemo unoshanduka. It's going to happen in November. Oh, the Zvichaitika king muna change, the November. ruler change. Tyler says the only thing that changes is the ruler. Tyler ati chinhu chega chinongoshanduka ndiye mutongi. You swap a bad king with a good king. Ungochinjanisa mambo akashata nemambo I akanaka. think that's what you just said, Bob, yes? The bad Ndofunga kuti kings ndozvaubva here. kutaura Bob. You want to go down that road. Pane yeah. madzimambo akashata apa. But the kings are there sitting on thrones, having people wave fans over them because they got all of that from heaven. Madzimambo ari apo aine vanhu vari kuvafena zvavo nokuti vakazvitora zvese izvi kubva kudenga. Okay, if you don't like that one, Kana usingafariri iyoyo, Well, okay. marriage. muchato. Marriage is a kingdom. Muchato humambo. Ellen White says as much. Ellen White anotaura zvakafanana neizvozvo. Or a business. Kana kuti ibhizimisi. And that's straight out of the heaven hymn book, playbook. Zvinobva kuhymnbook yekudenga kana playbook yekudenga. Straight. Armies, slavery, generals. Mauto, slavery, magenerals. Human beings are created in the image of God. They will create societies in the image of heaven. Vanhu vakagadzirwa muimage yaMwari vanogadzira masociety muimage yekudenga. Okay. I'll open it up to concerns, questions.
tovhurira vane maconcerns nemaquestions. Let me repeat and summarize succinctly, hopefully. Regedzai ndidzokorodze tosummarize. Jesus says, Jesu anoti, if you're asking about my kingdom, kana uri kufunza nezveumambo hwangu, don't compare it to your kingdom. usahufananidza neumambo hwako. Ellen White says, Ellen White oti, there is no earthly government, no civil society that can be a comparison to God's kingdom. hurumende yepano pasi hapana civil society inogona kuva chinhu chinofananidzwa neumambo Completely hwaMwari. different, apples and oranges. Zvakatosiyana zvakaita kunge maapple nemaorange. I asked if it's true. Most people said yes. Ndakabvunza kuti chokwadi here, vanhu vakawanda vakati hongu. And so then I gave a couple of examples. Kwakuzochipa mienzaniso yakati wandei. Kings and slaves, Madzimambo nenhapwa, armies, mavuto, marriage, muchato, and asked where all of those societal models came from. Ndikabvunza kuti mamodels ese aya ari musociety akabva nepi? And I think they came from heaven, Ndofunga kuti akabva nekudenga, which means they're comparable to heaven. zvoreva kuti togona kumafananidza nekudenga. So that's what I'm saying. Ndozvandiri kutaura. Don't know what everybody here thinks about that. Handimeno zvinobva nekuti munhu wese ari pano ari kufungei nezvazvo. Kathy? If they corrupted, Kathy. Okay, because Kathy says they've been corrupted. Kathy ati akakoraptwa. Kana So takasanzwa ukori. Kathy's saying the Pharisees were correct. Saka Kathy ari kuti maPharisees vanga vari correct. Just have Harris as the leader and everything's okay. Chingova ina Harris samutungamiriri, zvinhu zvese zvinobva zvanaka. New king. Mambo mutsva. Go ahead, Kathy. Enderera mberi Kathy. that the kings, slaves, generals, armies, and marriage came from heaven, but the earthly version is Kuti madzimambo, nhapwa counterfeited. nemuchato zvakabva kudenga. So Kathy says Asi model they have yepano been, pasi. you said co-opted, so I'm going to use the word hijacked. Kathy ati izvi zvakahijackwa. Then Kathy said they've been counterfeited. Kathy akati zvakatevedzerwa. I'm going to say I don't think so. Ndichati handifungi kudaro. I'm not saying they're not corrupt. Handisi kuti haasi corrupt. If you have a counterfeit, Kathy, Kana uine counterfeit Kathy, what does, to have a model of counterfeit, what does it demand? kunge uine model yecounterfeit inodhimanda kuti pange paine chii? It demands having the truth to be really close to it, which means you can, Inodhimanda kuti pange paine chokwadi. with what Zvoreva kuti comparison? unogona kuita sei? Nekufananidza kupi? Saka unogona kufananidza. If you go down the route of it's a really ugly thing, Ukaenda nenzira yekuti hachinhu you're chakashata comparing chaizvo. it then to the kingdom of heaven, which Jesus says you can't do. And you're saying, Ukuifananidza you can. neumambo hwekudenga. Izvo Jesu ari kuti haugoni kuzviita. Asi uri kuti unogona kuzviita. I'll go with the counterfeit. It's rubbish, but it's the same. Ndichatora counterfeit. Irubbish asi yakafanana. And to even use the model of counterfeit demands that you believe that they're comparable. Kushandisa even model yecounterfeit iyoyo kunotodhimanda kuti utange wabvuma kuti zvinogona kufananidzika. Are we all on the same page now? Tapa page yakafanana here. Okay, so either this is a whole bunch of rubbish or there's either something that we're not tokuti- seeing.
iyi irubbish kana kuti pane chinhu chatisiri kuona. Tyler, Alyssa, Bob. Tyler, Elisa naBob. So we initially started by saying the Pharisees were wrong. Stop there. Saka tatanga Can nekuti you hear that? maFarisees aya Translate vari if you wrong. can. And you said that, oh, sorry. Yeah. And you said that was similar to saying all we have to do is swap Harris out for Trump and we're good, we're golden. Kwakuti zvakangofanana nekuti ngatingovhoterai Harris then zvinobva zvanaka. If they are comparable Kana and zvikona we use the kufananidzika, idea of the counterfeit, for instance, toshandisa pfungwa then- yecounterfeit semenzaniso. then wouldn't that make the Pharisees right? Because Then hazviti kuti maFarisees vange vari correct here. all you're saying is that you have two kingdoms and there's just Zvamuri kutaura some ndezvekuti difference between the two of them, but pane for all intents and umambo purposes, they're very much the same. pangoriwo nemusiyano uripo pakati peumambo uyu, asi mapurposes just need to avo swap out some zvakangofanana. Togona I'm not saying that's right, I'm just saying handisi kuti zviri right, Just asi do that. that loud. Wait there. Did you get all of that, or did you need to repeat something? Okay, so we got all of that. Was that a question or a statement, Tyler? Oh, Tyler, wanga uri Okay. kubvunza kana kuti uri kungopa statement. So when I said all of that bad thing about the Pharisees, Saka pandataura zvese zvakashata izvi maererano nemaFarisi, and I said it contemptuously, ndichizvitaura nenzira iri contempt, I'm not saying I try to deceive people. I know it handisi kuti sounded like ndosama I was kudzivisa giving my vanhu. opinion, Ndoziva kuti zvinoita sekunge ndichiri kupa opinion yangu, but I think I'm actually giving Ellen White's opinion. asi ndofunga kuti ndiri kutopa opinion yaEllen White, Because this is her story, nekuti iyi nyaya yake. and if we say that she and the Christ are in lockstep together, then it's the same story that Christ is telling. Kana tiri kuti ari kufambirana nezviri kutaurwa naKristu, then ndiyo nyaya yakafanana neiri kutaurwa naKristu. I just made it sound like it was mine. Ndangozvita kunge iti kunge inyaya yangu. So the summary of what Tyler has just said, Saka summary yezvabva kutaurwa naTyler, the Pharisees are correct, maFarisees vari correct, and Jesus is doing some kind of double talk here. Jesu ari kutaurawo zvine kuviri. So double talk means to misrepresent your opponent. Saka kutaura zvine kuviri zvoreva kurepresenta opponent yako So- zvisiri izvo. I want us to see that. Saka ndoda kuti tizvione. This was meant to help us, Zvaibatsira kuti and I feel zvotibatsira like we're back at square one, kana muchiona tadzokera pasquare one, dealing with these difficult prophets. kuti tidhile nemaprofits anga akaoma ava. So the evidence infers that the Pharisees are correct. Saka umbowo hunorerekera pakuti maFarisees vanga vari correct. Keep the system, just swap out the bad people for the good. Kanganwa system chingochinjanisa vanhu vakashata wovaisa And then vakanaka. Jesus says, Jesu kwakuti can't do that. hatigoni kudaro, You have to have a completely new design. mufanira kunge utori nedesign itori itsva.
So I want us to see this dichotomy, this problem, the tension that we have. Ndoda kuti tione dambudziko ratinaro apa. And so far, the Makakatambudzika. evidence seems to point in favor of the Pharisees. So far evidence kana umboo hunenge huri kurerekera Then kumaFarisi. means we have to try to understand what Christ meant. Zvinobva zvareva kuti tofana kuzama kunzwisisa kuti ko Kristu aimboreveiko. Tyler. Tyler. The problematic statement is technically not what Christ said. It's what You can translate? Kutaura kune dambudziko hakusiriko kwekuti it's what Ellen White said. Dambudziko riri pane zvekutaurwa naEllen White. Christ doesn't mention anything about earthly governments. Kristu He haana just pivots chaanotaura to a mustard seed. nezvehurumende dzepano pasi. Anongotaura pakati pevaviri ivavo. And if you will agree with that, Handisi kuti tese totendana nazvo here izvozvo. throw Ellen White under the bus. Tabva takandira Ellen White kuroko. Okay, so most people agree with what Tyler said. Vanhu vakawanda vanotenderana nezvataurwa naTyler. Penny, Penny. is Ellen White's reading of Mark 4:34 Kuverenga kwaEllen White kwaMark 4:34 reasonable? kuri She reasonable. says that verse means this. Ari kuti ndima iyi iri kureva izvi. You can't compare God's kingdom with earthly kingdoms. Haugoni kufananidza umambo hwaMwari nemakingdoms epano And pasi. if you just read the words literally from Mark, Ukaverenga mawords aya zviri literal kubva kuna Mark, it says, what do we compare God's kingdom with? zvinoti tinokufananidza umambo hwaMwari nechiiko. So is she translating or commenting on the verse correctly? Saka ari kutranslata here kana kukomenta pavhesi iyi zviri correct. If she is, Kana ari kukomenta zvecorrect, then Jesus and her are in the same space. then iye naJesu vari paspace yakafanana. And if she's misrepresenting the verse, you've got to show where the Kana- misrepresentation is. Ari kurepresenta zvisiri izvo vhesi iri. Tofana kuratidza kuti kumisrepresenta kwaari kuita kuri Because Ellen pari. White's clever. Nekuti Ellen White akangwara. She says, when you read those two sentences, that verse, it means this. Anoti pamunoverenga masentensi maviri aya, vhesi iyi inoreva zvakati. Anyone else? If Penny's still thinking? Pane Elisa? mumwe zvakare here? Elisa. Or I think it's Uruguay, Sorry? but Iceland or Uruguay that has is close to a egalitarian society. Iceland or Uruguay, you said? Is that Uruguay? Wherever Andreas is. Does that answer our question here? Or a different thought? About the earthly kingdom. Oh, okay. So Is Ellen White interpreting Mark 4:30 correctly or wrongly? Ellen White ari kuturikira Mark 4 ndima ya30 zviri correct here kana zviri wrong. I think she's making an application. And I Ndofunga think kuti ari she's kuita correct in her application. time. So Ndofunga kuti ari Alyssa said correct she's munguva making yake. an application and she's correct in her time. Elisa ati ari kuita application uye munguva yake ari correct. Alyssa, just tell me what the literal reading of verse 30 means. Elisa ndiudzawo kuti literal reading yendima There's ya30 nothing- iri kuti kudii. To compare Wait, the wait.
What's that? There's nothing to compare the kingdom of God with on earth. So Elisa said you Hapana can't compare chekukombea the umambo. kingdom of God with anything on earth. That's what the verse actually means. Elisa ari kuti haugoni kukompeya umambo hwaMwari nechinhu chiri pano pasi, ndo zvinoreva But that's vhesi. exactly what Ellen White says it means. But ndo exactly zviri kunzi naEllen White. There's no dispensationalism in that. Hapana dispensationalism iri mazviri izvi. So you said she's accurately interpreted the verse. Saka ari kuti akainterpreta ndima iyi zviri accurate. Which means her and Christ are in the same space. Zvoreva kuti iye naKristu vari paspace yakafanana. And I think Tyler was intimating that they weren't. Tyler anga achisuggesta kuti vanga vasiri. Okay, anyone else want to comment? Pane here anoda kukomentawo zvakare. Okay, I personally think she's accurately interpreted the verse. Ndofunga kuti ari kuinterpreta vhesi zviri accurate. Could be wrong, but Tyler. Ndogona kunge ndiri wrong. So Asi Tyler. I don't think she is misstating the verse or misunderstanding it. Handifungi kuti ari kutaura vhesi Translate. zvisiri izvo kana kuti ari kutadza kurizwisisa. I think that her statement becomes problematic when you see that they are comparable. Ndofunga kuti vhesi rinobva razopa dambudziko patinoona isusu kuti hatogona kuzvifananidza. So if you make that statement, Saka ukataura kutaura ikoko, then Mark 4 is problematic. then Mark 4 ine dambudziko. Possibly, I'm not sure. There has to be something else, another point of comparison that's not comparable. Some other element. Panofana kunge paine imwe element isingagoni kufananidzika. So the last comment that Tyler just made, that's what we need to Saka. discover. Comment yekupedzisira yataurwa naTyler ndo yatinofana So kudiscover. Jesus says you can't compare it. Ellen White says you certainly can't. Saka Jesu ati hamugoni kuzvifananidza, Ellen White akati hautogoni kuzvifananidza. So she's doubling down on Christ's word. Saka ari kuvirikidza pane kutaura kwaKristu. And we all know that they're wrong Tese toziva kuti vari wrong at a basic level. palevel iri basic. So that means we need to go and try to understand what it is that they both meant, if they meant the same thing. Zvoreva kuti tofana kuenda tozama kunzwisisa kuti chii chavaireva kana vese vaireva chinhu chakafanana. And I'm hoping, Ndikuvimba because this is her chapter, nekuda kwekuti iyi chapter yake, that she's going to thread the information together to point us in the right direction. kuti acharuka information yacho pamwe chete kuti atinongedzere kudirection chaiyo chaiyo. Which we will save for another study because we run out of time. Izvi zvatichasevha kune chimwe chidzidzo nekuti tapererwa nenguva. I want to thank everybody for joining us. Ndoda kutenda munhu wese nekuti joina. I think I meet together with you in just about a month's time. Ndofunga kuti tichasangana zvakare It's pane still nguva inokwana kuita mwedzi. technically the same time on Sabbath, but I'm in a different time zone. So if you're international, you have to look to the chart. It's actually a different time for people joining internationally. Inguva yakasiyana inojoina vanhu international. Okay, it's been left to me to thank everybody for joining us.
toda kutenda munhu wese nekutijoina. If you have the opportunity, please review the 2 studies from today in connection with the studies last week. Kana muine mukana, dzokorodzai zvidzidzo zvanhasi takazvibatanidza nezvatakaita vhiki rapfuura. And please try to take the opportunity to read A.T. Jones' Advent Review and Sabbath Herald article, if you get a chance to do that. Mukaonawo mukana moverengawo A.T. Jones Advent Review iro ARSH. I wish everybody a good week and a blessed Sabbath. Ndinowisha munhu wese vhiki rakanaka nesabata rakakomborerwa. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. And let's pray. Ngatinamate. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tokutendai that you would guide, bless, and direct us kuti munotungamirira nekutikomborera in being able to handle and understand methodology. mukugona kuhendla nekunzwisisa methodology. I ask for a blessing to do this work, Ndinokumbirawo chikomborero patinoichita basa that irori you would guide and bless it kuti mutungamirire nekurikomborera for us individually and as a community or a body. kwatiri sema-individuals uye seboka. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen.